Atina kuzvichuzira zvakasarudza ini saka paninotamba ini ndinotora iko kuimba kuti murirarambe kuti iko wana chekupeka kuwandisa kune vanoseka akune vaye vanotora zvekunyepa chipo chipo wakanditira mauchiimba kuti kumberi ugoenda izvi zvinotoda wakashinga chipo chipo wakanditira mauchiimba kuti kumberi ugoenda izvi zvinotoda wakashinga kudenga nechipo chochindinotenda imi makaita tishaure kuri kupora ndinomhanya kunge chaure aiwa ichi chipo hachisi chido semukadzi wangu ngoma ndine rudo ende hachipepereke nemhepo hatipe takapera sesipo kanza chipo wakanditira mauchiimba kuti kumberi ugoenda izvi zvinotoda wakashinga chipo chipo wakanditira mauchiimba kuti kumberi ugoenda izvi zvinotoda wakashinga kudzidzira izaimbonjingisaioka saka ndinofamba nema hatina kuzvichuzira zvakasarudza ini saka paninotamba ini ndinotora iko kuimba kuti murirarambe kuti iko wana chekupeka kuwandisa kune vanoseka akune vaye vanotaura zvekunyepa chipo chipo wakanditira mauchiimba kuti kumberi ugoenda izvi zvinotoda wakashinga chipo chipo wakanditira mauchiimba kuti kumberi ugoenda izvi zvinotoda wakashinga chipo chipo wakanditira mauchiimba kuti kumberi ugoenda izvi zvinotoda wakashinga chipo chipo wakanditira mauchiimba kuti kumberi ugoenda izvi zvinotoda wakashinga Thank you.